Ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263 pano pachienda kubatirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona this video. Sekuziva kwamunozviita hama vadikani, manews updates epanapa tinomabatanidza tunoitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. First update inyaya yatafadzwa. Esema updates nichamataura. Tafadzwa mukomana iye aidriver truck raitakura oil inonzi crude oil. Crude oil iyi kune vasingazive crude oil inoshandiswa kuzogadzira vana petrol, vana diesel. Inodhura nekuti inenge isati yaitwa process. Inozoitwa process yekugadzira zvakaita sana oil nana petrol. So mukomana uyu anonzi Tafadzwa aidriver rori recrude oil musi uyu achienda naro kuSouth Africa. Ari munzira kuenda kuSouth Africa, Tafadzwa akadiscover kuti oil yaanotakura inonzi iyo crude oil iyi aienderani nemari yaari kutambiriswa. Zvangofane munhu ari kushanda basa re5,000 obva wapiwa 50 cents. Ndozvaakadiscover. Adiscover izvi Tafadzwa akabva atengesa oil imwe yachona akabva asiya imwe. Akaona kuti inini ndakasvika neoil iri muhafu ndinobatwa kunzi panapa ndaita chitsotsi. Tafadzwa akabva atyaira mota yaye achienda nayo musango, truck yaye achienda nayo musango. Akabva ajamba achizvikandira pasi. Paakajamba achizvikandira pasi, iye mupfungwa dzake akafunga kuti truck richasvika richinorasa oil yaye ichapidiguka rorasa oil zvoita kunge paitika accident. Nyaya yobva yapera yakadaro. But truck iriri harina kubva ranokutuka, rakasvika richimira, rakasvika richinatsolenda zvakanaka. Iye akabva adonhera murodhi. So vanhu vaiona chiitiko ichi ndo vakazowitnessa nyaya iyi, ende paakaita izvizvi akaita mistake yekuti paaita zvese izvi pane muChina aishuta video. Zvanoda kuita akusiyai muchiona video, muchinzwa audio iyoyo. Wapedza kunzwa audio ndobva ndadzoka ndichitsudzura nyaya yeaccident. Zvinzwirei audio wotaura zvaunofunga mucomment section. But chakushamisa panyaya iyi tisati tenda kure, murungu anova aishandirwa naTafadzwa akudhimanda mari yemadamages akaitika patrack iri neoil yakabiwa iyaya. Zvinzi ndikuda mari yangu kubva kuna baba vaTafadzwa. Ndimi makapiwa mari yakabiwa imimi naTafadzwa uyuyo. Ndipei mari yangu kana musingadi kuti mwana wenyu afire mujeri. So zvinzwirei audio nova ndadzoka ndichitsudzura yeaccident. Ndoda kuti ndikutsanangurirei mamiriro akaita zvinhu kunoku baba. Mamiriro akaita zvinhu kunoku ndeyekuti mwana wenyu imimi, mwana wenyu wamuri kutaura uyu Andrew Tafadzwa uyu, wandakapa basa rekudhiraivha rori yangu, haana kuita accident nemota yangu. Akakanda mota yangu mumawere musoro meunge atengesa crude oil yevanhu almost 15 tons. Aine chinangwa chekuti mota yangu ikaenda mumawere inobva yadeura product yase kuita kuti aite cover up for zvaakaita kuti ataure kuti aite accident. Haana kuita tsaona, mwana wenyu ari kunyepa. Akaita zvekustage tsaona. Zvese izvi zvaprovwa nema-investigators ende apedzisira zvibvuma kuti ndo zvaakaita. Kutaura kwandiri kuita izvozvo mwana wenyu ari mumapurisa kubva nezuro paakabuda muhospital. Izvo zvaakasungwa, ndo chokwadi chiripo, akasungwa. Tafadzwa mungu akatengesa product. Varidzi veproduct vekuSouth Africa vakauya kunoku akaita investigation, vakaona kuti motikari yanga isina mafuta ari kutaura because iye akafunga kuti mota paichanodonha ichadeuka. Saka zvaakaita mwana wenyu baba, mwana wenyu imimi zvaakaita, akatengesa mafuta iwayo, atengesa mafuta, baadhiraivha mota kuenda pamawere, baaburuka mota, baarelease handbrake achiikontrola. Zvese zvine video riripo raakatorwa nevanhu vanga vakamira kusaidi kwerodhi achistaja zvinhu zvake. Mota mbva yatanga kukunguruka ichienda mumapiripiti. Mota ine macompartments 5. Akatengesa product yese mucompartment 2 nenumber 4. Basi akavhura pamusoro apa. Nenumber 3 macompartments iwayo ari 3 akaitengesa. Saka kubata kwaMwari kunoshamisa. Rori haina kudonha, yakangonosvika pamira yakati zete zvayakaita. Vaona kuti vadaro
vatsvaga vanhu vanova ndo vamawitness panyaya yemwana wenyu vaiona zvichiitika. Vakabva vadedza kuti torai mabhaketi mudire pasi zviite kunge product yaspila. Izvi zvese zvaitorwa picture nongo muchina anga ari pamba pake padhuze neipapa aitora vhidhiyo achitadza kunzwisa kuti chii chiri kuitika. Everything is documented mwana wenyu achiita. Muri kuona adaro vakadira Tafadzwa akamba atakurwa kuenda kuchipatara kwaanga aenda. Hapana zvaakamboita, anga asitombori murori pakaitika accident. Ndiye yakutoisairira kumawere basa akarara murodhi. Adaro vakadira kurudhu pamotikari kuti ite kunge yapfachukira yarasika. And then iye akatengesa kurudhu. Saka ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka panapa baba nyaya iripo ndeyekuti Sarowa imbwa yakaviga. I want my money from you and your family. Mari yeproduct mwana wenyu akatengesera product kutaura kwaari kuti akatengesera product kwaMutare akauya akasiya mari kuti my money kumba kwenyu ikoko mune mari yangu. Mari yeproduct yevarungu ava varoda mari yavo. 2 truck yangu mwana wenyu akauraya truck yangu dira kumawere. You are going to fix that truck. Imimi semhuri yenyu yekwamhungu. Ndakutaura nemi baba wacho ndinenge ndichitaura pakuti ndimi makapara mhosva neni ngozi kumusha kwangu iya makaita yekuti makadonhedzera mota yangu kumawere intentionally. I want that truck fixed or that truck replaced. Imhosva yauri pauri mudhara nemhuri yako iwewe. Saka iwewe chigara pasi nemhuri yako iwewe mudhara iwewe muone kuti marimbesa zvinhu zvangu zvakabiwa nezvinhu zvangu zvakapazwa izvi. I'll come to you momentarily but zvari zvino izvozvo izvi mwana wako achaorera mujeri kuZambia kana zvinhu zvangu zvisina kudzoka. Evidence iripo everything. Izvozvo ari mangetani ari masales izvozvi akutotakurwa kuenda kuLusaka Stokisi nenyaya yake iyoyi. Saka imimi wona izvokuita muunganidze mari dzangu dzakauya dzikasiyiwa atengesa product kumba ikoko tipe vanhu veproduct because varungu veproduct iyoyo vakauya kunoku ndo vari kuita investigation ndo vamusungisa. Neni pamusoro pacho ndakutowedzerawo claim yangu kuti akadonhedzera truck yangu mawere and I need to be reimbursed for that. Saka ndo zvandati ndikuudzei ndanchizama kufona foni yenyu ichiramba. Saka talking man to man you owe me. Muri yekwamhungu nezvakaitwa nemwana wenyu izvi. Next update inyaya ine rufu mukati yeaccident yaitikira panonzi paMakado niye Bulawayo Beit Bridge Highway Road. Toyota Fortuner nebhazi zvaita head on. Pazvaita head on tareceiver sad news dzekuti muToyota Fortuner mafa vanhu ivo vanosvika 2. Chingoti rest in peace kwavari. Mubhazi muri kunze makuvara munhu 1. Ndo macases atiri kunyanyoreceiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Gore rakupera asi mhepo dziri kusimuka. Ndatishingei kunamata nepese patinogona napo. Tichingoti rest in peace kune vatisiya. Kune akuvara get well soon. Mwari ivai nenyika yedu yeZimbabwe. Tiri tega hatigone. Much love.